chiro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinowanikwa munada sonokobvunza ndepapi hatingoshai.
vazukuru vangu vandakati mufana kuuya mazuva emugwera akadai muchiridzirwa mbiri andirika vachitamba. Saka kune vamwe vasingade kubuda muzvivhiti ndikududza mumakamera ndika makamera anachamboadzima bichana mopinda mukati mumbochirika muridziro mbira pomasunungurwa wodzokera kuno vandadzora makamera andirika azokwanzira vazukuru vangu mudziva izvi zvinyau kumativi.
Pakadii naye vazukuru pamba panapa. Aiwa vazukuru, musacheme zvinowanika mukurarama. Anzi nyaya, iuchi, upenyu zvinowanika, matambudziko nemadzudzu zvinowanika mukurarama. Nawo zvakare iuchi haupere kutapira. Ngana nangu na nangu machoka mbuto dzakasiyana mabwera para mbuto nasokoneza mmoyo. Ndichikutarisai vazukuru vangu, ndinoona mabva nzvimbo dzakasiyana siyana.
muchibva nzvimbo dzakasiyana-siyana muchibva nzvimbo dzakasiyana-siyana kudaro iri nhau yematambudziko ari kunetsa mukati memhuri makati aiwa rega tisvikewo ku7 Anderson kunongotaurwa kwasekuru Tasvu tonoonawo kuti matambudziko edu anobatsirika sei. Ndizvo here vazukuru? Ndine nhau imwe chete, ndine shoko rimwe chete kwamuri vazukuru vangu. Penango wachoka kumuni uchiti kupita kwanangu anyabezi pano pawakwera paTasvu penango warasika ndoko nokwakwera nako. Aiwa, ndinoti kwamuri vazukuru vangu mungave mauya panapa musiri kuziva kuti muri kuya pang'anga, muri kuya kwasekuru Tasvu, mungauye muri murima musiri ziva kuti kuenda kupi. Panapa panonzi pasekuru Tasvu ini ndinobatsira. Saka naunga usingaziva wakasununguka gedhi ndirori unodzokera hako. Asi kana ungauya panapa pasekuru Tasvu ita zvepanapa pasekuru Tasvu. Inini ndikutaura kuti pamwe unenge warasika muzukuru. Pamwe warasika zita. Pamwe unoda kuenda kune imwe ng'anga. Iro ndo gedhi repanapa pa7 Anderson harina kuvharwa. Ine ukamboti ndine mvindo para mvindombo para ufiki. Hanzi ini kana muchinzwa kuti ndiri mukuru wevakuru mukono wevaroi zvepachokwadi. Makatenda here vazukuru? Sekuru ari kutaura nemi kuti mugare mauya musiri kuziva kwamuri kuenda, musingazive zita rekwamuri kuenda. Aiwa, panapa panonzi pasekuru Tasvu pa7 Anderson. Pamwe nde harisiro zita ramunenge mauya muchiziva, panapa ndi pasekuru Tasvu. Zvakare sekuru Tasvu ndinoda kukuzivisai zvakare vazukuru vangu kana mamusingazive muchirasika. Inini ndiri mukuru wevakuru mukono wevaroi zvemachokwadi. Penango na familia yako, penango wewe, penango ndio mvindo yacho. Hanzi zvimwe kuti Tasvu ati gogoko. Hanzi zvimwe une hama yako kana kuti iwewe uri shashawo yekoko kwaunobva kumusha kwako. Taura naye pauroi kwaunobva kumusha kwako, pamwe uri shashawo ikoko kana kuti une hama yasara ikoko. Taura kuti watumwa nasekuru Tasvu kuti chako. Tasvu akaripa. Sekuru Tasvu atsamwa, akatsamwa nhasi chakuti chako, inini ndinokuchipisa. Apa ndikaenda panana ndodo dzanga. Handitarisaka muri vazukuru panane tsvimbo yangu here. Vadamoka ndodo. Vakajamba tsvimbo yasekuru Tasvu. Variko here. Ibwera na bwera badasha. Uyai pachena vazukuru. Sangane nemi. Furumana pakitari.